chinjiko pale upenyu Yesu atingi tarise Pasinefuma ngeze nando Pamberi ndo wona zakana ka Risa Jesu, Jesu niye akanye mwerera Kutia wa mumatambuto Muchinji kwa kuna nisimbisa Mune upenu venyu mkuta risa Risa Jesu Muchinji kwa Jenera mngari munguwa ino chipinda mshoko ra mngari ticha ufura pfungwa dzedu kubhukura ticha tamba tiri ra Genesis chapter 13 musoro wedu wenyaya unotiwo bvisa tende rako pa Sodom ndo musoro wedu wenyaya bvisa tende rako pa Sodom ticha verenga pana chapter 13 ticha itangira pa verse ra 1 Musoro wenyaya uchita Abrahama na Roti wano paradzana. Kura utipe kutanga waifamba rose. Nekuti pa chapter 12 ukaiverenga zvakanaka. Pa verse ra 1. Ino tizino Jehovha wakati kuna Abrahama. Ibva panyika yako. Neku hama dzako. Neku imba ya baba vako. Uyende kunyika ya nicha kuratidza iyo. Ndicha kuita rudzi rukuru. Ndicha kuropa fadza. Ndicha kukudza zita rako. Yoropa fadze vamwe. Pa chapter 13 verse 1. Zino Abrahama waka kwira kabva Ijipita. Iye ne mkazi wake. Nezo seso akanga anazo. Naroti wo anaye. Ndafarira nyaya kuti. Naroti wo anaye. Pekutanga sanga noramangari. Roti asiri akadedzwa namwari ari kudanwa namwari ndi Abrahama vanga vari baba mukuru varoti Abrahama vanga zvagwa na baba Tera ndo vanga vari baba vake vanozvara Abrahama Nahori na Harani Harani ndewe kupedzisira vanga vari baba varoti saka Roti anosara na Abrahama baba vake vafa
vari pa Uriya vakadiya. Saka panonzi Abrahama panodanwa na baba. Mwari ari kudenga. Anodana Abrahama, hasi kudana Roti. Asi Roti aneta rombora kanaka. Rokufamba pamwe chete na Abrahama anodanwa na Mwari. Ndiri kuti kudisanga. Kwa uri kwa unogara nasi. Wakawana Mwari newa unogara nao. Kambani ya uno shandira maybe ne musabata wa uno shandira. Saka wakawana chisabata ikoko. Maybe kwa waka robo kwa. Wakawana chisabata ikoko. Saka tendera kufamba pamwechete na Abrahama. Nokuti Abrahama ndiye ari kudanwa. Saka waita rombora kanaka pakudanwa pamwechete na Abrahama. Wawani kwa uponeso pamwechete na Abrahama. Saka tenda rukoko kwa unopuwa na Mwari. Kuti uinde pamwe chete na Abrahama. Asi musoro wedu wenyaya uchiti usabvisa tende rako. Bvisa tende rako pa Sodom. Saka Roti wo anga anaye. Asi anoshedwa ndi Abrahama. Pa vestu yoti. Abrahama wakanga akafuma kwazvo. Ng'ombe nesiriveri nendarama. Vestri yoti. Akafamba nzendo dzake achibva nyasi kusvikira paBetheri kunzvimbo iya kwaiva netende rake pakutanga kureva kuti panzvimbo iya wakamupaenda asati aenda kuIjipita ndokubva adzoka nzara yapera ndokubva adzokera panga pane tende rake regai ndikuudzei vana vaMwari dambudziko rinogona kumboitika COVID ira inogona kumboitika but ngaisati bvisa panga pachina mata Mwari ngaiti dzose iti zivise kuti kuna Mwari musi wesabata ngatirambe chimukudza kuti Friday yava kutosvika tinofanira kuchengeta sabata riri dzvene tosiya mirimo yedu toterera sabata sezvo Abrahama anodzokera paaritari kundonamata Jehovha zve wanga angobvapo but paanodzokera kundotsvakira muri yake kundotsvakira makwai yake kundotsvakira zvose anodzoka zvekuzonamata Mwari tinogona kunge tine makambani yedu tinogona kunge tichidzidza zvikoro but ngatirangarire kuti Mwari anoda kunamatwa nguva dzose dzaanofanira kunamatwa pa verse 4 yoti kunzvimbo yealtari yaakanga aitapo pakutanga Abrahama akanamata zita raJehovha ipapo na Rotiwo iye wakaenda na Abrahama pfungwa yekuti Rotiwo iri kuramba ichidzokoropwa saka iwewe wanga usiri wokutenda asi wakahwisa kuti kuna Mwari wesabata anofana kunamatwa chiramira ipapo tende rako usarindisa paSodom batirirambe riri paKenani nokuti paKenani ndopanga panze Abrahama anonamata Mwari ari ipapo ndopaya Israeli painonzi ibve kuIjipita iri kuenda zvekare kuKenani kundonamata Mwari vakasununguka panapa Abrahama ari kubva kuUriya vakadhiya anoenda kuIjipita anodzokera zvepaKenani kundonamata Mwari saka panyaya yeKenani pane nyaya saka Roti unoenda pamwe chete na Abrahama asi makwai avo nemombe vanga vanadzo dzanga dziri zhinji nyika ikasavaringana pa verse 6 kuti vagare panzvimbo imwe nokuti fuma yavo yakanga iri zhinji vakasagona kugara panzvimbo imwe vafudzi vezvipfuwo zvaAbrahama na vafudzi vezvipfuwo zvaRoti vakaita naro vakanani navaperezi vakanga vagere panyika iyo verse 8 ipapo Abrahama akati kuna Roti naro ngadzirege kuvapo pakati pangu newe napavafudzi vangu navafudzi vako nokuti tiri hama regai ndikuudzei vana vaMwari mukati mekugarisana ngatisaparadzanai nezvinhu zvisina basa ngatisaparadzanai nezvimwe zvinhu zvisina basa nokuti zvinotisarisa kudenga tiite saAbrahama hanetsani nokuti vafudzi vanetsani hanetsani nokuti ng'ombe dzakona kuringana pamwe chete
Wano tendera na kuparadza na murukare. Saka Abraham anoudza mwana wamunin'ina wakwe kuti isu tiri hama hatifaniri kuparadza. Hatifaniri kuvengana mubukama bwedu. Tinofana kuramba tiri pamwe. Asi pakuparadzana kwedu tichaparadzana nefuma yedu. Asi hazitiparadzanisi kuramba tiri hama nehama. Saka hama dzakanditeerera. Musaparadzana nemhaka yefuma. Musaparadzana kune mhaka yehazvanzi nemhaka yevana. Asi rambai muri hama nehama. Munogona kugara muri umwe uko umwe uko. Asi muchishuvana nekufonerana. Nokuti tiri hama. Verse 9 yoti. Konyika yose haizi pamberi pako here. Paradzana hako neni. Kana yokaenda kuruboswe, ini ndichaenda kurudyi. Kana uchaenda kurudyi, ini ndichaenda kuruboswe. Verse 10. Roti akasimudzira meso ake. Akaona bani rose reJorodhani. Kuti rakanga rine mvura pose. Jehovha achigere kuparadza Sodomu neGomora. Rakaita somunda waJehovha. Senyika yeIjipita kana munhu achienda Zoani. Regai tidzokoro reverse 10. Roti akasimudzira meso ake. Akaona bani rose reJorodhani. Kuti rakanga rine mvura pose. Jehovha achigere kuparadza Sodomu neGomora. Rakanga rakaita somunda waJehovha. Senyika yeJupiter kana munhu achienda Zoari. Roti anotendegwa naAbraham kuti asumudzire meso ake atsvake nyika kwaangada kuenda. Abraham ndinomuda. Semunhu mukuru ndo aigona kunge akasarudza. Asi unopamukana Roti mwana wemunin'ina wake. Kuti iye atange kusarudza. Abraham ndinomuda kuti haana godo. Akagona kuchengeta Roti. Akamukudza. Ike zvino adanwa naJehovha ari kuenda naye asi kumusiya. Mukati memhuri. Ngatikudzanei pazvose. Tikudzane kunyange mumakambani. Kudzai kunako mukupinda zvikoro. Kana hama dzedu kana vana vevanin'ina vedu vana vemadzikoma edu. Vachishaiwa kunyange nemaschool fees. Handei tinovabhadharira tisumudzirane. Ndo zviri kuita Abraham pano. Asi kusiya Roti ari oga. Asi anoramba achimusumudzira. Omuti tsvaka kwaungada kuenda. Roti anosumudza meso ake. Anoona bani rakasvibira. Rine zvese mvura. Rine bundo nesora rakanaka. Nemiti inodyiwa nemombe namakwai yakanaka. Paanosumudzira bani, ndinomuona Roti achifarira nzvimbo iyi. Bani rokuzowani anorifarira. Ndokubva atogara ipapo. Nekuti mombe dzake dzakamuringana dzikatanga kukura nokuwanda. Nemhaka yekuti akanga achiguta. Ndinomuona Roti aripo. Achigara paSodomu. Achigara paZoari. Bati panga pari paduze neSodomu. Akanga achigara paZoari. Pakanga pari paduze neSodomu. Mombe dzichiguta dziri ipapo. Regani kuudze mudikano. Unogona kunge uri kwaunoshanda. Une zvese. Uchibhadhagwa zvakanaka. Bati usakanga vamwari ochinja tende rako uchiswedera kuSodomu. Rambira uri paKenani tende rako riri paKenani. Nokuti pane vhesi iri kuna Deuteronomio. Inoti kana wadya, waguta urege kukanga vamwari. Saka pose paunoita zvose, zvinhu zvako zvose zvichifamba zvakanaka. Une motikari dzine mitupo. Maakaunzi ako achipafuma nemari. Usakangama Jehovha ende usachinja tende rako. Pangariri pawaimuka makuseni uchimba tenzi muchanzi wandoimba. Rambira uri ipapo makuseni uchimba tenzi muchanzi wandoimba. Nokuti ndizvo zvawakadzidziswa naAbrahama. Saka rambira tende rako riri paKenani.
uzabvisa tende rako kuti ribve pangari pane zvawakanga uchiita uri mai vedhoka uchinda kuma programs edhoka uri amo uchinda kuma programs eamo nasi mafuro ako aguta wava kukangama mwari ndopa ndiri kuti mudikanwa usakangama mwari rambira pane zvawakadzidza nezvawakatenda kuti uzvizive kuti wakazvidzidza kunani verse 11 yoti roti akazvitsaurira bani rose rejordan roti akaenda kurutivi rwamabvazuva roti anozvitsaurira bani anoenda kurutivi rwemabvazuva vakaparadzana havo naAbraham. Abraham unoenda nerimwe saiti, Roti unoenda nerimwe saiti. Abraham akagara panyika yeKenani, Roti akagara paguta aiva kubani. Regai ndidzokorore. Abraham akagara panyika yeKenani, Roti akagara pamaguta aiva kubani. Akaswededza tende akaswededza tende rake kusvikira paSodom. Ndo pane nyaya paverse 12. Abraham anorambira paKenani, but Roti anogara pabani paZoari, but anozotora tende rake anoriswededza towards Sodom. Reshona riri kuti akaswededza tende rake kusvikira paSodom. Hana kungotanga ari paSodom, but anoswededza tende rake zvishoma nezvishoma achienda paSodom. Sodom ukaenda paverse 13 inoti zvino varume veSodom vakanga vakaipa, vaitadzira Jehovha kwazvo kwazvo. Ndoko kafungwa na Roti kuti arambe achiswededza tende rake paSodom. PaSodom Mwari anga asingafadzi napo neGomora, hapana kufa kugara pamufadza, but akachinja tende rake kwanga ari kubani. Akachinja tende rake padhuze nekuna Abraham aimudzidzisa kana matiro. Ndokubva atora tende rake akaswededza kuSodom. KuSodom kwanga kusina kunakira mhuri yake. KuSodom kwanga kusina kunakira vanasikana vake vaviri. KuSodom kwanga kusina kunakira mukadzi wake. Patichamuverenga kuna Luke chapter 17 paverse 32 inototiyo rangarira mukadzi waLoti nemhakaye. Tichamubata tava pachapter 17, 18 na 19 toona kuti chii chiri kuitika nemhakaya kuti Lot onakigwa nemadhindindi ekuSodom. Saka anoramba achichinja kupicha tende rake kuribvisa pabani, achiriswededza zvishoma ezifa eSodom, achiriswededza paSodom. Anga obva pakutenda kwake kwakare kwaakadzidzisiwa naAbrahama, kwaakaudzwa naMwari. Ndokubva aramba achiswededza tende rake paSodom. PaSodom hapasiripo paaifanira kundogara. Aifanira kugara nemombe dzake nemakwai ake nekambani yake ari pabani padhuze naAbrahama, asi anobvisa matende ake nemhaka yekuti zvaimunakidza zvaiva muSodom. Saka ainzwa zvemuSodom achiramba achiswededza matende ake. Regai nditaure nemi makanditeerera. Kune vanhu vari pavari pakasvibira nezvavanazvo, vanoramba vachibvisa matende avo pana Mwari, vosiya kutenda kwavo pazuro, voswededza matende avo zvishoma nezvishoma vachitiza paKenani pana Mwari, vachindokanda matende avo pasiri ipo. Zvavakuita vakatanga kumadoro, havana kutanga vachirida, vakatanga vachiswededza. Achingoti regai ndinde kubvawo hangu ndingondogara, ndimo nebhora ndiriko,
Nekuti kune mani yu iri kutamba. Ogara mubhawa asati ambotanga kudzidzira kumadoro. But takadzidza tiri mayuth. Kuti kwaunoenda, the places which I go, unofana kutarira kuti ndeipi. Mwari anoida here, ende Mwari anoziva zvakatinakira. Zvinobetsera iwe waenda kubhawa kwakagadzirirwa vanonwa doro. Ende doro haridika muna Mwari. Saka kuenda ikoko, uri kuenda kuimba isingadika muna Mwari. Uri kuramba uchisumudza matenda ako. Uchiswededza kusingadika mwe. Ndiri kuti kudini. Ndiri kutaura neshamwari. Ya baba kana mai, vakarongwa, vanopinda magrupu kana pa social media, kana pakasiyana siyana, vachitsvaka kutaura na ex-lover wavo, bati murume wavo nemukadzi wavo urimo. Ndati bichana bichana, uri kuswededza, uri kutamba kunonyudza, uri kuswededza matende ako kusiri iko. Ndiko kunonyudza kwa uri kuswededza. Pakupedzisira uchapedzisira wodanana neumwe murume usiri iye kana mukadzi usiri iye. Nekuti wabvisa patende rokuti Mwari unoti murume umwe mukadzi umwe. Wawakarongwa naye mukadzi woujaya hwako. Uri kuswededza matende zvishoma nezvishoma. Uchienda kundoita zvisingadika muna Mwari. Kukundoita zvisingadika muna Mwari zvakaramidzwa naMwari. Saka tiri kuti Loti bana ari kuramba achitora tende rake zvishoma nezvishoma kusvikira agara mukati mesoto. Ndiri kuti vanoyeduka kana kurega church havatangi vangoyeduka. Vanotanga nekuhwakuboekana nesabha school. Ongoti inini chainda panguva yemalessons na 10 o'clock. Nekuti sabasku haindi itiri zvakanaka. Munhu angotangi angorega cheche. Hatangi aheduka. Asi anoita zvishoma nezvishoma achibhoekana necheche. Opedzisira sabasku yacho ouya na 10. Auya na 10 lesson ichapedzisira yomugoro. Oti nichataimira divine service. Ndiri kuti zvishoma nezvishoma. Uri kutora tende rako uchiri swededza kusoto. Nekuti between 9 o'clock nguva dzesabasku kusvikira na 10 pane zvauchabatwa nazvo zvauchaita kuti tende rako urigadzike pasoto. Nekuti dai wanga uri kuchurch zvanga zvisingakuwani zvaikuwana uri kumba. Saka ndiri kuti zvishoma nezvishoma uri kuswedera kundoyeduka nokusiya church. Nokuti vakaisiya vanangokaruka vasiya vakabhoekana nesabasku wopedzisira woti regai ndingotaimira divine service. Masikati natu hauuyi pasabasku nelesoni yacho hauiti. Padivine service zvinoitika unobhoekana nayo wopedzisira watogara woti zviri nane kuona machannel emabhureki ndiri kumba. Kunyangwe havo vamwe vari kuchechi tichitende kwaenda kuchechi. But iwe uchasarudza kugara uri kumba. Ndiri kuti uri kuswededza matende ako zvishoma nezvishoma nekundorashika. Bvisa tende rako ipapo muterere. Uri gadzike pawakadzidziswa. Ndofarira Paul achinyora kuna Timoti. Unoti unoti rambira pane zvawakadzidza nezvawakatenda. Nokuti wakazvidzidza kuna mbuya Rois namai vako Junika. Kureva kuti kudii? Timoti ari mwana akakura akadzidza pana mbuya vake. Akadzidza kunamata Mwari. Akadzidziswa kunamata Mwari namai vake Junika. Nokuti ndivo vaiziva kunamata Mwari. Saka unonzi naPaulo usabva ipapo pawakadzidziswa nambuya Rois. Rambira uri ipapo. Ndiri kuti mudikanwa chisavaga ichandizi kwawakachiwana. Dzimwe nguva pane pawakachiwana
Zimenguwa ukaenda kunama kukaparizo wakatenda kuchisabata iji. Rambira ipapu pa wakadziza. Usa zapanesha wakadziza. Usa wanamukana wakubvisa tende rako. Nekuti wabudirire wabvamu nzvimbo ino. Wabvamu Zimbabwe. Hakusina vamo waparadzana ne hama dzako. Wakundo gara kunyika umepi kumiri kwa makungo. Urikuti havandi voni vanhu. Wakubvisa matende pa wakanga uri zuro. Pa waiza utika na sabata yoshika tinogachira sabata. Rambira ipapo usabviswa matende. Nemaka yekuti wazoenda kwakasvibira. Kwa uri kushandira. Mende waenda kuchikoro. Hauchagari na vabereki vakakudzidzisa chisabata. Wakundodzidza kugwere ku MSU. Ndiri kuti usabvisa matende ako muyuthi. Pawakaidzidziswa nambuya vako namai vako Junika. Mubereki wakakukudza akakudzidzisa kuti chisabata ndicho. Dressing yakafanira ndei. Zvinodyiwa ndezvizvi. Ukaona wabvisa matende ako apa. Unenge wodya zvakanzi naMwari zvisadyiwa. Wopfeka Mwari zvaakati zvazvipfekwi. Wodya zvakanzi zvazvidyiwe. Saka rambira matende ako aripo. Pawakanzi naMwari ndipo ubvise matende muSodhomu. Nokuti muSodhomu mune dzidziso dzakasiyana siyana. Dzinoti dzidzisa kuti kapfekero kakaka kakasara. But iwe uchiziva kuti ndokupfekwa kunodika mana Mwari. Iwe uchiziva kuti zvatinorya poko haitendekwi. Mwari wakati kunodyiwa zvinofanira kudyiwa. Iwe unozviziva usabvisa matende ako paari. Rambira Mwari paakakupa kuti urambire uri ipapo. Pachapta ya 13. Ino indayoti. Zino roti wakati aparadzana naye. Jehovha akati kuna Abraham. Simudza meso ako. Ipapo paugere. Utarire kurutiro kumusoro nerwenyasi. Mwari ari kuramba. Achipa promise. Kuna Abraham. Nokuti wakaramba tende rake. Riripo paakaridzika paKenani. Aiti akaenda huko akandotsvakira mafuro. Aidzoka patende oenda paaritari. Ondonamata Jehovha ipapo. Ndiri kuti mudikani. Ukaenda kundodzidza kuchikoro. Ukaenda kubasa. Ukabuda kunze kwenyika. Ramba uchidzoka patende rawakadzidziswa naMwari. Paatari usabvapo. Nekuti iwe kune vamwe vanozviita vana Jeshuru. Vanokora vosimba vokanga vaMwari. Ndiri kuti COVID iri inoyi. Haititendere kunyangwe tisingasangani kuchechi. Kuti tikangamwe Mwari tibvise matende edu. Titoenda kubasa tishande nesabata nokuti hakuna hatisi kuungana. Chisiri kuungana vanhu. But Mwari zuva raMwari richiri kuda kuteregwa nokuchengetwa riri dzvene. Tiri kudzimba dzedu. Saka chapter 18. Mwari anodzoka pana Abraham. Anoti zvino Jehovha wakazviratidza paverse 1. Kwaari pamiti yemuoki. Yemuoki. Agere pamukova wetende Masikati. Zuva richipisa. Akasimudza meso ake. Akatarira akaona varume vatatu. Vamire. Vakatarisana naye. Vakati achivavona. Akabva pamukova wetende akamhanya kundosangana naye. Ari kusongana nengirozi dziri kutumwa naMwari. Dziri kutumwa kuna Abraham. Pamusoro peSodhomu. Kusodhomu kuya kwaindwa naLoti. Asi Mwari nokuipa kweSodhomu. Ava kuda kuparadza Sodhomu. Panga vakuda kuparadza Sodhomu. Mwa Abraham anorinyengeterera kuna Jehovha kuti rirege kuparadzwa nokuti Loti akanga arimo. Aivamo mukati meSodhomu. Nokuti wanga atobvisa tende rake. Atonogara mukati meSodhomu.
Ndoma akanga agara. Saka Abrahama mfungwa make hana kukanganga mwana wake, mwana wa mukoma wake. Akati mwari rangarirai. Lot arimo musoto. Tiri kuti kudi. Nemakae mari dzinoitwa. Tiri kuya muchidzana. Tiri kubudzana kuti musodhomu hamugariwe. Nokuti mwari uchaparadza Sodhomu nevanoita zvinoitwa musodhomu. Mwari achaparadza vanhu vazhinji vanoita zvakaipa. Nokuti musodhomu maitetwa zvakaipa varume nevarume. Musodhomu maidhakwa. Mwari achaparadza vanosinwa doro vachaparadzwa. Vanoita zvakaipa nevarume vachaparadzwa. Vakapata vachaparadzwa. Vose ivavo tiri kungoyambira pamharidzo dzatinoita. Kuti vose anoona kuti pandiri patendera ndiri hapasiripo. Maridzo idzodzo tiri kukunyengetera kuti ubve paSodhomu udzoke chaipo panodika mwana Mwari. Verse 9, chapter 19 ya Genesis, verse 1. Kuparadzwa kweSodhomu neGomora. Vatumwa vaviri vakasvika Sodhomu madekwani. Roti wakanga agere pasuo reSodhomu. Roti akabona, akasimuka, akaenda kundosangana navo. Akakotamira pasi nechiso chake. Akakotamira pasi nechiso chake. Verse 2. Akati tarira madzishe angu, chinotsaukira henyu kumba kwomuranda wenyu. Muvate usiku bwose, mushambidze tsoka dzenyu. Ndofarira chapter 18 verse 1. Abrahama anotora vatumwa vaJehovha zvaakadzidza. Chapter 19 verse 1. Loti zvaakadzidziswa, anotora vatumwa vaJehovha kuvaendesa zvakare mumba make setsika yavo yavakadzidza. Ndiri kuti kudi? Ndiri kuti usabva patsika yawakadzidziswa. Kunyange kwawaenda ukaenda kunzvimbo dzakashata, usabva patsika yako yokunamata Mwari. Maybe wamixa nevamwe vakasiyana siyana. Ziva kuti Mwari anonamatwa. Maybe wasangana neshamwari dzako dzisingateri zvaunotenda. Ziva kuti kuna Mwari anoda kuitigwa zvakanaka nguva dzose. Panapa tiri kuona paverse 2. Konzi chinotsaukira henyu kumba kwomuranda wenyu. Muvate usiku gose, mushandise tsoka dzenyu, mugofumira parwendo rwenyu. Ivo vakati, kwete, tichavata henyu padare usiku gose. Akavanyengeterera zvikuru vakadzima namotsaukira. Hospitality yakaitwa na Abraham ndo irikitwa na Lot. Muyenzi ari kunyengeterekwa itsika yevanhu, itsika zvengirozi yandiri kuona. Yokuti kunyangwe ngirozi dzinotorambavo, kana muyenzi asvika anoita sekuti hadi kuvata, hadi kudya. Asi iwe muridzi wemuyenzi, itsika yakanaka yokunyengeterera. Nekuti ukarega kumunyengetera kana kumugombedzera anoenda nezvikomborero. Dai Abrahama akarega vachinda asina kupiwa promise yemwana, kuti gore rinouya nguva imwe chete ino ndopaanopiwa promise, paanonyengeterera nokugombedzera vaenzi. Tiri kuti mudzimba dzedu itsika yakanaka inopa zvikomborero kugombetedza vaenzi vedu. Itsika yakanaka kuvapa zvekudya. Itsika ine ruponeso. Itsika yakanaka yakaitwa na Roti na Abrahama. Panoenda mberi paverse
ya 13, Enoch ya chapter 19 ya Genesis. Nokuti toda kuparadza nzvimbo ino, vatumwa vari kutaura na Lord. Nokuti kudanidzira kwaro kwakukuru kuna Jehovha, wakatituma kuiparadza. Tiri kuti kudii? Verse 13, Lord ari kubudzwa nevatumwa kuti guta rino rawakagara ukapicha tende Mwari raasingafariri. It's very lucky kuti iwewe Mwari warangarira guta rino kuriparadza, azari kurangarira iwe Lord kuti usaparadzwa pamwe chete navo. Tiri kuti kuni pakupedzisira nyika ino yakagadzirirwa moto. Tiri kungoti mudikani makanditeerera, nyika ino pairi kuparadzwa, bona kuti pawakapicha tende uri kurarama here zvinodika mwana Mwari, uri kurarama here zvinoita kuti usaparadza pamwe chete nenyika ino. Nekuti picha unonyora Ishe hanuno kikita sezva akapikira, sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka, asi une moyo munyoro nokuti hadi kuti vazhinji varasike. Itsika yaMwari yekuti hadi kuti iwe urasike, asi unoda kuti iwe utendeuke uponeswe. Saka moto uyu hauna kugadzirirwa vanhu panyika, wakagadzirirwa Satani nengirozi dzake. But ukabatana pamwe chete na Satani nengirozi dzake, tinoparadzwa pamwe chete, tinoparadzwa pamwe chete na Satani nengirozi dzake, nekuti tinenge taita kusada kwaMwari. Verse 14 yoti, ipapo Roti akati, ipapo Roti, regaini dzokoro verse 14, ipapo Roti akabuda akandotaura navakuwasha vake, vakanga vachazowana vakunda vake. Akati, simukai bvai muno, nokuti Jehovha uchaparadza guta rino. Asi vakuwasha vake vakati, unoita hake musere. Rangarirai, Roti anga ane vanasikana vaviri. Saka pavanasikana vaviri anga awana vakuwasha vake vaidanana nevanasikana vake vaviri. Zvaizikamwa naRoti vachiri kudzimba dzavo. Itsika yakanaka mayouth kuti paunoita zvose mamarelationship akanaka anotungamirira kunorovogwa ndekuti kunyangwe nevabereki vanofanira kuzviziva. Saka ivo vakuwasha vaLoti vanga vaitigwa nyasha nemhaka yekuti vanga varoborera mumhuri inoziva Mwari. Zvikanzi vanotonziwo, simukai bvai muno, nekuti Jehovha uchaparadza chii? Guta rino iri. Asi vakuwasha vanga vaitavo lucky rokuti Loti wakaziva Mwari aziviswa naAbraham. Ivo vanga voda kuziviswavo Mwari na Loti. Vanoramba vanototi hake unotamba. Ndiri kuti munyika ino kune vanhu vazhinji vanofunga kuti vhangeri musere uri kuitika. Vanoita zvavanoita kana nyika ichinzi ichaparadzwa, vanofunga kuti kutamba. But ichokwadi, nyika ino inoparadzwa. Nokuti vhesi yatangoverengai kuna Pita inoti Ishe hanuno kikita sezvaakapikira, sezvinoreva vamwe vachiti hunonoka, asi une moyo munyoro, because unoda kuti pauri ubvise tende rako paSodoma, udzike tende rake pana Mwari. Saka chapter 50 verse 3 yamapesarima inoti Mwari wedu unouya hangarambi anyerere, dutu guru rinomukomberedza, moto unoparadza uri pamberi pake. Tiri kuti moto uripo ndewokuparadza vanhu vachaita pamwe chete sevakuwasha, vanoramba koo yekuuya kuna Mwari, vanoramba koo yekubva pazvakaipa, vanoda kuramba vari pazvakaipa. Verse 15 yoti,
Utunga uchichuka ya chapter 19 ya Genesis. Ndo zitako sote za tiri kufamba nazo. Genesis 19 verse 15. Utunga uchichuka. Watuma wakakurumidze saboti. Vachiti. Simuka uyende. No mkazi wako. Na wakunda wako. Wabili wali pano. Kuti urege kuparazo. Kana kuta roroga. Tiripo ili wana mamari. Ndapa farira. Mara hasikutendera kutirote abude oka. Alikuti sumuka iwe. Nemuzi mayo wako. Usasia neva na wako. Ndirikuti kudi. Patiri kuna matamari. Ngative ine chokwa ine shua. Yokuti kunyambe madzimai edu, kunyambe warume wedu. Kunyambe wana wedu, kunyambe watino garana abo. Kunyambe wazukuru wedu. Tiwa bate pame chete. Neruponeso bataka gadzirikwa. Yesi imi maindi makadziziswa kutendao. Imi baba di makadziziswa. Bati chitendere kutiwa anane mkazi vasa saru. Pakuponeso kwa chia poneso anane nako. Dinofarira Joshua. Unoti iline muri yangu ticha na matajofu. Kuroti mngari anu tuda kuti isune muri yenu. Tiponeswe pangwe chete. Verse 16 yotiyo. Asivaka nono ukabarume. Wakabata. Regani zokoro verse 16. Asivaka nono ukabarume wakabata rugogo wake. Norugogo wemkazi wake. Na maboko aba kunda wake babiri. Nokuti Jehova akanga anetsitsi naye. Wakamubudisa, wakamisa kunze kweguta. Pane nyaya ipanapa. Panyedzo kunonoka. Vanhu vazhinji vanoda kunonoka. Vanoti tichati toti. Ndichaenda hangu kuchechi kana ndambofara. Nyaya tichati toti hainaki. Kana Mwari atoti izvezvi ipapo ipapo. Chitosumuka uende. Nokuti Mwari uchaparadza nyika ino. Hatizivi zuva ratinofa. Zvose ndosaka Solomon munyori achiti kuna muparidzi. Zvose zvinowana ruoko rwako kuti ruzvite. Zvite nesimba. Saka nguva yatine simba. Tichiri vapenyu vanoti ndichazondonamata zvazodai. Kana mhuri yangu yazodai. Ndichamboramba hangu ndichisanda nesabata. Ndichazodai ndodai bhati hausiriwe Mwari hausivi. Unogona kufira muchivi chako. Kana Mwari atokutendera. Mari dzopadziri kutaukwa. Pauri kubudzwa uchinyevekwa. Icho sumuka ubude. Nokuti Mwari wakuitira nyasha. Verse 17. Yotiyo. Zvino vakati. Vavabudisa kunze. Mumwe akati. Tiza nokuda kweupenyu hwako. Usacheuka shure kwako. Kana kumira pabani rose. Tizira kugomo. Kuti urege kuparadzwa. Panapa pari kunzi. Tiza nokuda kweupenyu hwako. Ndati upenyu hofana kuchengetedzwa munyika ino. Vanhu vachitaura kuti nyika tiri kuidya. Ivo vachidyiwa nenyika. Kuri kunzi tiza nokuda kweupenyu hwako. Ndosaka umwe munyori achiti flee from fornication. Tizai upombwe hwose. Usacheuka shure. Usatarira kwawako. Ndosaka umwe muimbo imwe chorus. Achiimba achiti hatidzokere kumashure tinoramba chienda mberi. Mudikanwa. Kana wakatenda kuna Jesu. Ramba uchienda mberi. Usadzokera kumashure. Ramba uchienda mberi. Uende utizire kugomo kuna Jehovha. Kuna Jehovha ndoko atofana kutizira. Jehovha ndiro gomo. Nekuti nguva dzose ndiye unotibatsira panguva dzose dzokumanikidzo. Saka kwatinofanira kutizira
ndekuna Jesu hakuna kumwe muupenyu kwatinotizira vanhu vanoti vakagwara vanotizira kung'anga vamwe vanoti vakagwara vanotizira kumaprofita enhema but kune gomo rinoti kana tatizira kwaye pariri hakunyudzi nekuti umwe muimbi unoti all other grounds is sinking sand but umwe muimbi achiti kumwe kose kunonyudza ini ndicharamba ndakamira pana Jesu kumwe kose kunonyudza but pagomo pana Jesu hapanyudzi ndopatofanira kumira tiri nekuti hapanyudzi kuvaprofita venhema kune vanofa kune makuva asi kuna Jesu kuna Jesu wakafa akamuka akakunda kunyangwe nerufu ndiye unonzi iye kana pava kugwariwa unonzi Jehovha Rafa Mwari wokurapa kana pasina zviripo anosuta musituation yake pasina zvokudya nemari dzemaschool fees anonzi Jehovha Jaire Mwari wokupa saka ndiko kugomo kwatinofanira kutizira kuri kunzi tiza nekuda kweupenyu hwako upenyu hwakakosha tikarambira tiri pachivi tinofira mukati macho vazhinji vakafira kuzvivi zvavo havana kugona kudzoka pana Mwari asi tiri kuti panguva yemangwanani yakuinda kumasikati yenguva ino yatiri kutaura shoko rino tiri kuti tizira kuna Jehovha nokuti ndokune nyaya dzose ndiro gomo risingaparari tiri kuti kudii ma panguva ino yatiri kutaura sevhisi ino ukaverenga neni zvakanaka naka pana 1 Vakorinde tikaverenga pana 2 Vakorinde chapter 6 2 Vakorinde chapter 6 pa verse ra 14 pa verse ra 14 pamusoro pematende atinogadzika kwakasiyana siyana pamatende atinogadzika pakasiyana siyana tiri kuti isu matende edu ngaparadzane nematende evatinogarisana nawo mukuita mukudya mukurarama mukufamba mukupfeka verse 14 yoti musasungwa zvisina kufanira pajoko pamwe chete navasingatendi nokuti kururama kungava neukama hweiko nekusarurama regai ndikuudzei chiedza chingayanana seiko nerima kristu unganzwana seiko naberiri tiri kuti kudima panguva ino tiri kuti zvakanaka nezvakaipa hazvisangani uchaona kuti mukereke nhasi tine vanhu vanotaura kuti ini ndinoona sekuti maonero ako but munyori wakuna zvakazaruka unoti maziso edu anoda kuona saka mavonero anosiyana kuri kunzi rima nechiedza hazvisangani kristu naberiri havasangani kana kuti nabhari havamiti kapfekero kekwamwari nekusiri kwekamwari kakatosiyana saka mavonero unotova munhu achiti ini mavonero angu ndoona sokuti music iyi haina kushata mavonero ako asi mavonero amwari kuona kunosiyana kuti Eva unoona paanotaura nasatani anoona muti wakanaka kudyiwa but satani asati avuya aiona usina kunaka aiona usina kumunakira but panosvika satani ndiringoti paunosvika pasodhomu mavonero ako uchamikisa zvakanaka nezvakaipa saka mavonero ako anogona kusiyana verse 16 yoti temberi yamwari ingatenderana seiko nezvifananidzo nokuti isu tiri temberi yamwari mupenyu mwari sezvaakareva temberi yatinayo iyi haipfeki zvisingatenderwi namwari temberi yatinayo iyi miviri yedu haidyi zvisingatenderwi zvayakapuwa namwari saka paverse 17 inobudisa pfungwa inoti saka budai pakati pavo pakati pesodhomu sodhomu ingangoifananidza ndiyo bhabhironi ndosaka chapter 18 yarevelation ichiti budai mariri vanhu vangu saka pa verse
17 pakuti saka budai pakati pavo muzviramure isi tofana kuzviramura pazvose ndizvo zvinotaura Ishe musabata chinhu chine tsvina ini ndichakugamuchirai saka Mwari hatitenderi kuti tibate chinhu chine tsvina Mwari hatitenderi kuti titeste zvivi kuti ha inguva duku ndoda kungotesta vamwe vakatesta doro vakasabuda mari vamwe vakatesta folia vakaramba vohavi nokuti vakazvitendera kupinda mukati mesodhomu kupicha matenda avo pasiripo pa navakorosi chapter 2 vakorosi chapter 2 verse 21 inotiyo mirayiro inoti ndo murayiro wakapiwa naJehovha usabata usaravira usagunzva regai tizokoro reverse mirayiro inoti usabata usaravira usagunzva ndiri kuti mudikana chivi hachiravigwi rechirungu rinototi test not touch not tiri kuti hachiravigwi nokuti ukazongoenda wapinda machiri hauchabudi saka pana tiri kuti usagara wapicha tende rako pasodhomu but gara tende rako riri pana Mwari because ukagara wabuda mukati mekereke uchangoramba uchiti ndiyo yakanga iri kereke yangu ndiyo yakanga iri kereke yangu wabuda misodzi uchichema uchingoti ndiyo kereke yangu imbodzokorai songu yakati Himu 7 ndinoida nekuti wakabvisa tende rako pasiripo wakaramba kutaura kwaMwari tiri kuti kudisa ngano panguva ino takudopendera maridzo yedu tiri kuti ngatitizei nekuda kweupenyu hwedu tisachengetesa tende redu tisapicha tende redu Mwari paakatidzidzisa pasi ngadi asi ngatiramire tende redu patakadzidziswa navabereki vedu patakadzidziswa naMwari wokudenga kuti tirambire tende redu riri ipapo regai ndina matenemi vanoti Mwari ndibetserei tende rangu ndanga ndoda kundoribvisa nokundoriswededza pasodhomu zvechechi zvanga zvisingatandinakidzi ndanga ndonakidzwa ndaisanganisa but verse iri kuti usagunzva usaravira zviravurei kwavari saka ndiri kuti panguva ino tichindopedza service yedu Mwari anoda kuti ubvise tende rako pangariri udzosere tende rako panodika mwana Mwari ubvise tende rako pasodhomu panga waswededza nemhaka yeshamwari panga waswededza nemhaka yemhuri panga waswededza nemhaka yekambani yaunoshandira panga waswededza nemhaka yavakakupoteredza tiri kuti munguva ino tichinopendera nguva ino tiri kuti bvisa tende rako ipapo regai ndinamati nevanhu vari kuti Mwari ndibetserei tende rangu ndanga ndaribvisa ndibetserei mundiitire nyasha munditungamirire ndidzosere patende renyu chaipo pamuri imi Mwari Mwari wokudenga agokuitira nyasha regai ndinamatei imi makanditeerera kumatimana enyika ngati namatei Baba wedu vari kudenga toda kutendai nemhaka yeshoko ranga riri pamberi pedu tiregererevo Mwari zita rangu ngaridzikisigwe renyu rikwiridzigwe kuda kweringakuitwe panyika sezvakunoitawo kudenga ropafadzai vateereri vari kuti tende ranga takapicha pasipo tanga taswededza pasodhomu asi tinokumbira Mwari kuti mubvise tende pasodhomu mutibetsere nemweya wenyu mutsvene nemhaka yeropa raJesu kuti tibvise tende redu tise patende renyu ramakatidzidzisa toda kutendai Mwari nevose vateerera itirai nyasha vana mai ava vanga vakateerera vasikana navakomana vana baba nana mai mugoitira nyasha programu ino ranga muchiitungamira nokuikomborera mugotiitira nyasha pose
patinoramba chikunamatai patichadzoka zvekare nguva inotevera chikunamatai tipe mukana nenguva nepfungwa mwayo mutsvene urambe uchitaura nesu sezvaunoda kuti utaure nesu tirege mwari kuparadzwa tiri musodhomu takavaraikwa asi nemakai maridzo yanhasi yatibetsera kuti tibve pasodhomu mutitire nyasha muzita raJesu kunamatai amen Amen.